tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombondiwikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tabu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenziwe nyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imimotiti ndinokutungamira. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi naPastor Caston Betera veku Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Chaora ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazwai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda uri kure yatinai nhasi musoro wenyaya unoti maJudha efeki. Ndizvozvo pastor, maJudha effect. Toda kuti tipinde, tiri kudzidza bhuku razvakazarurwa. Saka chidzidzo zviri kumashure zvatapedzisira kuwana zvaitsanangura pamakereke manomwe emuna bhuku razvakazarurwa. Saka tataura kereke yechitanhatu yechi6 Philadelphia. Mabva magona Philadelphia. Yes. Saka paitsanangurwa kuti zviri kutaurwa pachechi ndo zvakaitika panyaya yekunamata tichibva mumakore api pastor? Tiri paPhiladelphia 1755 kunosvika 1844 kusvika kunana 1844. Saka patsamba iyoyo ndo pandiroda kuti muverenge, ndo pari kubva musoro wedu wenyaya pana zvakazarurwa 3 vhesi ya9. Zvakazarurwa 3 vhesi ya9. Zvakazarurwa 3 vhesi 9. Tarira, ndinokupa vamwe vari vesinagoge raSatani, vanoti tiri vaJudha asi vasi ivo chaivo, asi vanoreva nhema. Tarira, ndichavavuyisa kuti vanamate pamberi petsoka dzako uye vazive kuti ndakakuda. Saka pari kutsanangurwa rimwe boka riri kunzi ndevesinagoge raSatani. Hanzi vanoti vaJudha asi vasi ivo chaivo. Ndokwabva musoro saka pakuti maJudha efeki kubva papfungwa iri kunzi pane vanozviti vaJudha asi vasi ivo chaivo. Saka feki ndokunyebera. Kunyepera. Alright. Saka kungoti zvitaurike tiri mustudio kuti chidzidzo chibude musha, asi chiri kutsimbidzira paboka revatendi vari kunzi vanozviti vaJudha asi vasiri chaivo chaivo. Saka nyaya yaitange kuudzwa kereke yePhiladelphia yakambotaurwa futi kukereke yeSmirina. Saka pana zvakazarurwa 2 vhesi ya9 ndoda kuti muverenge ipapo. Zvakazarurwa 2 vhesi ya9. Ndinoziva kutambudzika kwako nourombo hwako, asi uri mufumi, nokutuka kwaivo vanoti tiri vaJudha vasi ivo chaivo, asi isinagoge raSatani. Manzwa kuti mashoko acho akafanana. Ari kuramba achidzokorwa. Smirina ndo period ipi pastor? Smirina ndo chechituka. Ndo yechi2a. Saka yekutanga yeEfeso inobva pakaenda Jesu kunosvika AD 100. Right. Then kubvawo AD 100 kunosvika AD 313 ndo Smirina. Ma 7 churches aya vateereri unogona kudaro uri kutanga kusangana nechirongwa nhasi. Anomirira nguva iri pakati pekubva kuenda Jesu paakaenda kudenga kusvika paachadzoka. Saka mutanda wenguva wese uri pakati apa unodimburwa muzvikamu zvinokwana kuita 7.
chikamu chekutanga Jesu achangoenda chinomirirwa neChurch of Ephesus. Chikamu chinoteera sezvataura mufundisi ndo Church of Smyrna, kouya Church of Pergamos, kouya Church of Thyatira, kouya Church of Sardis. Yechi6 ndo Church of Philadelphia. Saka pachikamu chechipiri nechikamu chechi6 pataurwa mashoko akafanana pastor. Kunzi kune vesinagoge yaSatani vanozviti vaJudha vasi ivo chaivo. Saka toda kuti tione papfungwa iyoyo kuti patiri kuti maJudha efeki chidzidzo chinenge chatibatsira kuti kudii. Hatikurumidzei kuenda mubhaibheri pastor. Timboona kuti taakunoku kwechinamato Jesu aenda kudenga, nekuti ndo period yatiri kutarira. Bhaibheri rinoti muJudha munhu akaita sei. Manzwa here pandataura kuti tiri kubva kana vachidzi maJudha ka pfungwa dzinowanzomhanyira Jesu asati auya. Yes. Saka imimi muri kuti tiri kutarisa vanonamata after Jesu aenda. Nekuti ndo period iri kutaurwa chiprofita ichi. Saka ukanzwa pachinzi pano vari kuzviti maJudha vasi ivo chaivo. Saka tofanira kushandisa definition yemuJudha paperiod yechiprofita chazvakazarurwa ichi. Saka pana Romans 2 verse 28 panotibatsira ipapo. VaRoma 2 verse ndeya 28. Nokuti uyo haazi muJudha, uri muJudha pakuonekwa chete, nokudzingiswa hakuzi iko kunoonekwa kuri panyama. Saka bhaibheri riri kuti anonzi muJudha kubvira Jesu paaenda kudenga kusvika nguva yatiri. Tichitaura zvemubhaibheri haazi uyo anotoonekwa kuti resi yake is a Jew. Kuti uyo akaberekwa kudzinza remaJudha kuvaIsraeri. Kana kuti audedzwe kuti waamuJudha nekuti wadzingiswa. Alright. Saka muri kuti imimi pari kutaura Paul achitaura kumaKristu anoti pakati pemakristu chinonzi muJudha hatisi kutarisa vanhu vakaberekwa kwaIsraeri panyama. Yes. Kana kuti vanhu vakadzingiswa panyama. Handizvo zvatiri kutarisa. Handizvo. Toda kuti tizoona kuti sei zvakunoita kunge zvine definition nyowani kuNew Testament. Alright. Isu tichitoziva kuti kuno vanonzi maJudha nevaIsraeri panyama. But imbonzwai zvinhu zvainyanya kuburitsa kuti uyu ndiye anonzi muJudha. Tichinzwa kuna Pauro pana vaFiripi, hativerengei chapter 3 verse 3 to 5 neverse 7 to 8. VaFiripi chapter 3 verse ya 3. Nokuti isu tiri vokudzingiswa, tinonamata nomweya waMwari, tinozvirumbidza muna Kristu Jesu, tisingavimbi nenyama. Kunyangwe ine hangu ndingavimba nenyama, kana kuno mumwe munhu unoti ndinovimba nenyama, zvikuru ini ndakadzingiswa nomusi worusere. Ndiriwo rudzi rwavaIsraeri, veimba yeBhenjamini, muHebhuru wavaHebhuru, pamurayiro ndiri muFarise. Vhesi ya 7. Asi izvozvo zvaivafuma kwandiri, ndakati ndiko kurashikirwa hako nokuda kwaKristu. Hongo, zvirokwazvo ndinototi zvinhu zvose kurashikirwa hako nokuda kwokunaka kwokuziva Kristu Jesu Ishe wangu, wandakarashikirwa nezvinhu zvose nokuda kwake, ndikazvidza marara kuti ndiwane Kristu. Saka pari kuita kunge pakaita zvinhu zviri zvairwisana muupenyu hwaPaul ari muJudha panyama. Ari kutoti inini ndakadzingiswa nezuva rerusere. Ndo zvavaifana kuita. Zvikanzi kwaIsraeri handizi wetribe diki, ndiri wetribe yaBhenjamini. Ndokwakabva mambo wekutanga wavo Sauro. Zvikanzi nyaya iyi haisi diki ba, zvekuti kana paine munhu aifana kubhosta ndini nekuva muJudha kwaari kutsanangura. But zvakanoita kunge zvakunonetsana zvinodiwa naKristu nekuti ndoramba ndakabatirira here zverudzi rwedu. Saka iye ari kuti zvese izvi ndiinazvo, ndakati bheta ndizvisendeke kuti ndigone kuwana Kristu. Saka chaive chinhu chikuru mufundisi kuva muJudha
werudzi irworwo rwechijudha uri munhu akadzingiswa. Saka ngatichingodzokerai kumashure tione kutanga kwenyaya iyi tizoona kuti ufeki hunonobuda papi. Kana tichiri papapa ndazwa kuti pane zvinhu zviviri, Right. kuva mujudha panyama Right. nekuva mukristu. Yes. Ndo zviri kukwikwidzana. Ndo zviri kukwikwidzana. But kuna Pauro, Pauro akaona kuti zveshuwa kuva mujudha chinhu chinoyemurika, asi chinoda kusendekwa parutivi kana chikristu chasvika. kana chikristu ndo zvakaitika muupenyu hwake. But haasi kuti kuva mujudha zvakashoreka ba, ari kutoti kana paive nemunhu aifanira kuzvikudza ndini, ujudha hwese munyama mangu hurimo. But naKristu manje paita kunge paane kurwisana. Hatitangei nababa vavo vekutanga Abrahamu pana Genesis 12 verse 1 na 2. Genesis 12 verse 1. Zvino Jehovha wakati kuna Abrahamu, ibva panyika yako nokuhama dzako nokuimba yababa vako, uende kunyika yandichakuratidza iyo. Ndichakuita rudzi rukuru, ndichakuropafadza, ndichakudza zita rako iwe uropafadze vamwe. Saka Mwari achida kutanga kuti ruponeso rusvike kumarudzi ese nemafamilies ese panyika pano, akati bheta nditange paNoa naAbhurahama. Of course kumashure kwavo ana Noa vaiziva Mwari, but kuti achinyatsoita kuti zvidzokedzane chitema chambovhiringa, akati ndoda kutanga naAbhurahama. Abhurahama ova baba vemarudzi, kuvadzidzisa kuti Mwari anonamatwa sei. Saka ndo pari kunzi marudzi ese achakomborwa nekuda kwako. Hakusi kungokomborera kwematerial benefit, kuti iye akagona zvaidiwa naMwari, dzidziso iyoyo yosvika kuvanhu vese. Saka aiita nenzira ipi? Verengai verse 8 pana Genesis 12 ipapo. Genesis 12 verse 8. Akabva ipapo akaenda kugomo riri kumabvazuva aBheteri, akadzikapo tende rake. Bheteri rakanga riri kumavirazuva neAi kumabvazuva. Akavakirapo Jehovha aritari, akanamata zita raJehovha ipapo. Saka Abhurahamu aisimudzira paizikanwa naAdhamu kuti vanhu pavakatadza wanga wakufanira kudzoka kuna Mwari kuti uregererwe nechipiriso. Ndo zvakadzidziswa naAbheri nevazukuru vakateera kusvika kuna Noa. Ndo zvaakudzidziswa futi Abhurahamu kuti pese paunonamata panodiwa aritari, panodiwa panoitwa chipisiro. Akaramba ine pfungwa ipana Genesis 13 verengai verse 3 to 4. Genesis 13 verse ya 3. Akafamba nzendo dzake achibva nyasi kusvikira paBheteri, kunzvimbo iya kwaiva netende rake pakutanga pakati peBheteri neAi, kunzvimbo yearitari yaakanga aitapo pakutanga. Abhurahama akanamata zita raJehovha ipapo. Chibvai maiverenga nevhesi 18. Ipapo Abhurahama wakabvisa tende rake akandogara pamiti yomuoki yeMamure iri paHebhuroni, akavakirapo Jehovha aritari. Saka maona kuti pese paaifamba aita aritari. Bhaibheri rabva rati paaritari ndo paainonamata. Kureva ndo pavaitira chechi. Alright. Saka chechi yaisaitwa pasina aritari. Pasina aritari. Paaritari ndo paiurayirwa muka yopiswa ipapo. Saka karuzivo ikakako kekuti kuti tidzoke kuna Mwari panoda chipiriso nearitari. Abhurahamu anga akatokagashira kuna Mwari nekutenda. Ndo zvaaifanira kudzidzisa vamwe nemitemo yaMwari kuti Mwari anonamatwa sei. Saka nekuti zvairaramika muna Abhurahamu, Mwari anga akuda kuchiisa toti chisimbiso kuti zviratidze kuti Abhurahamu kaitiro kaari kuitaka munhu wangu. Ndobva Mwari abva aintrodusa circumcision, sezvatinoona pana Genesis 17. Verengai kubva vhesi 9 muchidzika. Genesis 17 vhesi ya 9. Mwari akatiwo kuna Abhurahamu, kana uri iwe, chengeta sungano yangu, iwe navana vako vanokutevera pamarudzi avo ose. Ndiyo sungano yangu yamunofanira kuchengeta pakati pangu nemi navana vako vanokutevera. Vanakomana vose pakati penyu ngavadzingiswe.
mudzingiswe panyama yechikanda chenyu chapamberi, kuti chive chiratidzo chesungano iri pakati pangu nemi. Mwanakomana una mazuva masere pakati penyu ngaadzingiswe. Manzwa nyaya yachoka. Pandoda kuti mubate pastor. Kudzingiswa handiyo yaive sungano. Changa chachiratidzo cheukama hwavainawo. Kuti anonamata Mwari sezvinodiwa uye achiteerera zvinorayirwa naMwari. Saka saini yacho akabva wanzi mwana mukomana wese paanosvitsa 8 days ngaadzingiswe. Mazvibata kaizvo. Saka ndoda kuti mubate pfungwa iyoyo kuti pane kuteerera Mwari uchiita zviri kudiwa muine ukama, pozoita chiratidzo chacho. Saka toda kuti patiri kutofamba nechidzidzo muzoona kuti ufeki hwainobuda papi. Pane zvaiitika kuvaJudha zvekuti dzimwe nguva vainotsimbidzira chinhu chisiri icho, vobva pane chaicho chinovapa ukama naMwari. Amen. Ndabata kuti nini mati musoro wenyu ari kuti maJudha efeki, kureva kuti maJudha ekunyepera. Ndobva papuya zvinhu zviviri zvamiswa pamberi pedu, kunoti chiJudha chaicho nechikristu. Paul akati inini chandinoti kukurudzirai torai chikristu. Asi ndobva mati regai timbodzokera kumashure tinoona kuti chiJudha chacho chaicho chaiitwa sei. Saka ndokuona kuti pese painamatwa paidiwa aritari nezvipiriso. Saka Mwari aita sungano nerudzi urwu, anoti chinoratidza kuti imimi muri rudzi rwangu, kudzingiswa. Saka chiJudha chine kunamata kune kupira, asi paine kudzingiswa. Masamaraisa zvakanaka vateereri, tiri pachidzidzo maJudha efeki. Rambai muri pachirongwa timbonzwa rwiyo. Ndomtewera kweseko ndaziza kumusimbira ndotonera kundifira pamchinjiko weKalvari Jesu wanditungamira rwendo rwese nguva dzese aisha Mwari ndinotondera Kalvari ndofarira mtemo wake ndoda anditungamire rundo rwake rwakanaka rwayereswa paKalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese aisha Mwari ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndofara naKristu pedyo ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese aisha Mwari ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndofara naKristu pedyo ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese aisha Mwari ndinotondera Kalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese aisha Mwari ndinotondera Kalvari aisha Mwari ndinotondera Kalvari ndinotondera Kalvari.
tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu majudha efeki. Right. Toda kuenderera mberi tione kuti zvaizikanwa naAbhurahamu nevana kana Isaac kuzoti paite rudzi rwevaIsraeri vakaramba here vachifamba mukuziva Mwari nenzira iyoyo. Pana Exodus 25 verse 8 naExodus 40 verse 34 to 35 iverengei dzakabatana. Exodus chapter 25 verse ya 8. Ngavandiitire nzvimbo tsvene kuti ndigare pakati pavo. Exodus 40 verse ya 34. Ipapo gore rakafukidza tende rokusongana, kubwinya kwaJehovha kukazadza tabhenekari. Mozisi akasagona kupinda mutende rokusongana nokuti gore rakanga rigere pamusoro paro, uye kubwinya kwaJehovha kwakanga kwazadza tabhenekari. Vana vaIsraeri pavakaenda kuEgypt, manamatiro anodiwa naMwari akanodhistebheka zvekuti vazhinji vavo vakasvika pakukanganwa kuti zvinodiwa chii kuti munhu aite ukama naMwari. Saka vakubva kuEgypt, Mwari akabva arayira Mozisi akati toda kutangidza zvaingoitwa naAbhurahamu, but iye zvino zvaakuitirwa nzvimbo 1 because mawanda. Saka in place yekungogadzira atari yematombo zvaita ana Abhurahamu, Mwari akuti chiitai sanctuary. But iine chinangwa chimwe chete chekungodzidzisa zvaizikanwa naAbhurahamu. Saka yapera kugadzirwa, pari kunzi kuratidza kuti Mwari aive neapproval kuti mukagona kuita zvinotaurwa musanctuary, ukama hwenyu neni hunodzokedzana, tinova chinhu chimwe chete. Kunonzi musanctuary gore rakabva raskozadza tebhanekeri, kuratidza uvepo hwaMwari, God's presence, kuratidza kuti Mwari ari kuti zvamaita izvi zvina approval yangu, uye zvinoitwa musanctuary zvinonongedza ineni. Mapabatera? Ndapabata, nekuti paifamba vaIsraeri wavaiti Mwari uyo, Jehovha uyo, vaiona gore mudenga. Right, ndizvozvo. Saka pavakanga vaita sanctuary, yes, yavakwa, kuburuka kwakaita gore kusvikozadza musanctuary, vaiti Mwari uya aburuka apinda musanctuary. Saka ndozvamamutsanangura kuti mimi Mwari aiti kana maita zvinofanira kuitwa, ndinouya tove pamwe chete. Tova pamwe chete. Saka izvozvo zvaita kuti vaIsraeri vafile kuti isu naMwari wedu tiri chinhu 1. But nekufamba kwenguva manje pastor, vazoenda, handita pavaive parwendo, sanctuary yaipota ichisimudzwa yonopichwa. Mwari akazoda kuti kuchiitwa inonyatsovakwa nzvimbo 1 iri permanent. David akada kuzviita, ndobva arambidza akanzi wakadeura ropa rakawanda, ndichatotendera mwana wako Solomoni kuti avake. Saka Solomoni akazoivaka. Toda kuti mungoverenga pana 2 Chronicles chapter 5, verengai verse 1 chete neverse 14. Toona kuti Solomoni avaka chii chinoitika apa, haisisiri sanctuary, yakunzi temple. Okay. 2 Makoronike 5 verse 1 neverse 14. Saizvozvo mabasa ose akaitirwa imba yaJehovha naSoromoni akapera. Zvino Soromoni akapinza zvinhu zvakanga zvatsaurirwa Jehovha nababa vake Dhavhidhi, sirivheri nendarama nenhumbi dzose, akadziisa muzvivigiro zveimba yaMwari. Verse 14. Naizvozvo vaprista vakanga vasingagoni kumira pabasa nokuda kwegore, nokuti kubwinya kwaJehovha kwakazadza imba yaMwari. Chandoda kuti muone ndechekuti tatanga naAbhurahamu iri atari yemabwe. VaIsraeri vachibva kuEgypt iri sanctuary yematende, but iri kunzi Mwari akanogara. Iyi yavakwa naSoromoni yezvidhina, yaiva yaitwa nematombo, iri kunoratidza kuti presence yaMwari futi yakanozadzamo musi wavapedza vachiidedicata, kuratidza kuti kuvaIsraeri zvairatidza kuti temberi vachiita zvinodiwa naMwari zvaivapa ukama naMwari huri permanent. Pari kubatikira. Pari kubatika. Saka dambudziko rakachiitika manje,
vaIsraeri kana kuti vaJudha pane dambudziko rekuti havana kuzoti chiri kukosheswa naMwari ndezviri kumiririrwa nemitambo inoitwa mutemberi, kwete iyo temberi chivakwa. Amenoti muri kuti imi temberi vakanzi vaiite, asi chakanga chakakosha mabasa aibatwa imomo, right, kudarika iyo temberi. Exactly. Mabasa aibatwamo ainongedzera Mwari, ainongedzera Kristu. Alright. Ese aitwamo. Saka kuna Abrahamu aisakoshesa matombo airongaya, aikoshesa activity yaitwa paauta. Chipiriso chaipiswa ipapo. Pavaibva kuEgypt, chaisakosheswa matenda akagadzira sanctuary, but maactivities aitwamo. Mabasa aitwa mu. Saka nguva yaSolomoni chaifana kukosheswa maactivities, mabasa aitwa mutembo. But pafamba nguva, tasvika nguva yana Jeremiah, vanhu vanga vakukoshesa chivakwa, building temple. Sezvinobuda pana Jeremiah 7 verse 1 to 4 neverse 11. Taura yenyu mozoiverenga. Regera tuerenga, I think ndiri kutevera. Jeremiah 7 verse 1 to 4 neverse 11. Jeremiah 7 verse 1 to 4. Shoko rakauya kuna Jeremiah richibva kuna Jehovha richiti, mira pasuo remba yaJehovha, uparidzirepo shoko iri uti, inzwai shoko raJehovha imi vaJudha mose munopinda napamasuo awa kuzonamata Jehovha. Zvanzi naJehovha wehondo, Mwari waIsraeri, ruramisai nzira dzenyu nezvamunoita, ndigokugarisai panzvimbo ino. Musavimba namashoko enhema anoti, izvezvi itemberi yaJehovha, temberi yaJehovha, temberi yaJehovha. Verse 11. Ko imba ino panodanwa zita rangu rava bako ramakororo pamberi penyu here? Tarirai, ini ndimene ndavona izvozvo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Muri kuona dambudziko ranga rapo. Ukama huya hwaidiwa naMwari hwekuvateerera vachichengeta shoko raMwari papasisina. Alright. Ivo vaingoti as long temberi iripo, Mwari wedu anesu. Tinaye. Saka chinhu chachakurumbira mazuva aJeremiah ndechekuti temberi yaJehovha, temberi yaJehovha. Zvekuti zviri kuitwamo zvaifanira kuvapa ukama naMwari wani, zvovachinja unhu hwoswedera kuutsvene. Samanzwa wabvunzwa kunzi, muri kuramba muri makororo, muchiita umbavha, muchiita upombwe, asi moramba muchiti imba yaMwari, imba yaMwari. Saka kwavari vaiti chinonzi uJudha ndisu netemberi. Ameno isai mune mamwe mashoko vaiona paine kakunamatirana. Kuenda kwavo kunonamata mutemberi ndo zvakakosha, kwete kuteerera Mwari. Saka nekumwe kutaura Jeremiah ari kuti uJudha hwenyu hwaafeki, because hwanga hwaakusendama pachivako, kwete zviri kunongedzerwa nemaactivities ari kuitwa mutemberi. Namamwe manzwi kuti ivo vatarise kuna Jesu aiparidzwa nemabasa aya, havana kuzviita, vakangotarisa chidziro chete chitemberi. Saka because Mwari aiti padzika gore payaka aida kuvaudza kuti ndauya, ndiri kunongedzerwa nemitambo iyi, itai ukama neni. Saka ivo kuti vazozviziva kuti Mwari mutsvene, tofanira kuita zvitsvene, vanga vakubatirira pachivako. Saka Mwari akazviona kuti zvine dambudziko. Pana Koroniko yechipiri 36 verse 19 pane zvaakabva aita ipapo. Ndoda kuti mundudzo kuti chii chakaitwa. 2 Chronicles 36 verse 19. Makoroniko yechipiri chapter 36 verse 19. Vakapisa imba yaMwari, vakaputsa rusvingo rweJerusaremu, vakapisa dzimba dzose dzovushe dzaro nomoto, vakaparadza nhumbi dzose dzinokosha dzaro. Chii chiri kuitika pasi? Ihondo kai. Saka temberi iyaya yasvopwanywa, right, yaparadzwa.
iri nzira. Of course kune zvakawanda zvazvakonzera vaitadzira Mwari, but chavari kufunga kuti chiri kunongedzera kuti tiri vaJudha vaiti temberi iri paJerusarema, saka yabva yapwanya. Mwari arega ichipwanywa. But Mwari aive neshungu yekuti vabate mitambo yaiitwa, but yakazotanga futi kuvakwa. Handei kuna Hagai 2 verse 3 to 4 neverse 7. Pfungwa yatiri kuda ndeyekuti Mwari aida kuti vaJudha sababa vavo Abrahamu vabatsire dzimwe ndudzi kuti Mwari anonamatwa sei, nekuti ivo vanenge vachiteerera Mwari vaine ukama naMwari. Ivo tsve kwakuita ukama netemberi, kwete naMwari ari kuparidzwa netemberi. Mwari ndobva atendera ipwanya, but ndobva ati ngaivakwe futi, achivapa mumwe mukana wekuti uJudha hunyatsobuda kuti ndakusarudzai kuti muve missionary pasi rese. Pana Hagai 2 verse 3 to 4 neverse 7. Hagai 2 verse ndeya 3. Ndiani wakasara pakati penyu wakadeya kuona imba ino pakubwinya kwayo kokutanga? Zvino munoiona yakadiniko? Pakuona kwenyu haina kuita sapasina here? Asi zvino chiva nesimba, iwe Zerubhabheri, ndizvo zvinotaura Jehovha. Newe Joshua mwanakomana waJehozadhaki, muprista mukuru, iva nesimba. Nemi vanhu vose venyika, ivai nesimba mubate, ndizvo zvinotaura Jehovha. Nekuti ndinemi, ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Verse 7. Verse ya 7. Ndichazunungusa ndudzi dzose, zvose zvinodikanwa nendudzi dzose zvichauya. Ndichazadza imba ino nokubwinya, ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Saka pavaivaka pakabvunzwa zvikanzi pachine here madhara echikuru akamboona temberi yaSoromoni isati yaparadzwa? Vaivepo. Zvikanzi yamuri kuvakai muchikombeya neyaSoromoni muri kuona sei? Ende yavaivaka was inferior, because yaSolomoni inge yakatewa yakaitwa negold. Zvikanzi don't worry, even iri inferior, iva ine simba ivakei, nekuti zvandichaita zviri kuvavarirwa nendudzi dzose zvichafamba mutemberi, ndichaizadza nekubwinya. Ani makaona sanctuary payakaitwa naMozisi, kubwinya kwakazadza. YaSoromoni kubwinya kwakazadza. But iyi kunyange yaive inferior pamadziro, yaizozadzwa nekubwinya in a different way. Muri kuti mimi pakaitwa sanctuary murenje nana Mozisi, yes, gore rairatidza uvepo hwaMwari rakazadza temberi. Yes. Payakavakwa naSoromoni, gore rimwe chete iroro rinoratidza uvepo hwaMwari rakazadza temberi. Yes. Iya kuzovakwa yana Zerubhabheri, kunyangwe pakutaridzika kwayo yainga yakashoreka pane yaSoromoni. Yes. Iri kunzi kubwinya kukuru kuchafamba mairi, yes, kwakasiyana nenzira yakasiyana nezvaiitika kare. Nenzira yakasiyana. Saka toda kuti tichipaona ipapapo kuti yaizofamba nenzira yakasiyana papi. Ndiri kuona nguva dzedu zvaizoitika netemberi. Mukadzidza nhoroondo hakuna gore rakazodzikamo richiratidza mbiri yaMwari. But iyi Mwari wacho akatozouya muchimiro chaKristu. Handi munozwa kuti Kristu ainzi Emmanuel, zvinoreva kuti Mwari anesu, kureva kuti Mwari asvika patiri. Saka iyi yange yakashoreka madziro, but ukama hwainzi vaJudha vaite naMwari vakapiwa mumwe mukanonzi ngatichihuitai kwete muchiona riri gore. Mwari wacho akuuya muchimiro chaKristu. Kristu ari kusvikopinda mutemberi iyoyi otofamba semunhu. Saka vanga vane glory iri beta. Amen. Kristu aimirirwa nemabasa aya aiitwa musanctuary. Yes. Zvino havasiri kuona mifananidzo iya, vakuona iye Kristu mbune. Iye Kristu mbune. Saka ari kunzi iyi yauri kuvaka Zerubhabheri ichanopa kubwinya kukuru. Ingoverenga isatanzwa kambo kuna John 2. Toda kuzodzoka ipapo verse 14 to 16 ne18 to 21. John 2 verse ya 14. Akawana mutemberi vaitengesa mombe namakwai nenjiva navaitsinana namari vageremo. Akaruka chikava yorwonzi
akabudisa mutemberi makwai nemombe zvose, akaparadza mari yavaitsinhana nokuisa matafura avo. Akati kuna vaitengesa njiva, bvisai zvinhu izvozvo muno, musaita imba yababa vangu imba yokutengesera. Verse 18 to 21. Verse 18. Zvino vaJudha vakapindura vakati kwaari, ungatiratidza chiratidzo cheiko zvaunoita zvinhu izvozvo? Jesu akapindura akati kwavari, putsai temberi iyi, ini ndichaimutsazve namazuva 3. Zvino vaJudha vakati, temberi iyi yakavakwa namakore ana 46, zvine iwe ungaimutsa namazuva 3 here? Asi iye wakanga achireva temberi yomuviri wake. Saka muri kuona zviri kuitika achiuya. Iye mbune aipinda mutemberi yayi. Zvasiyana neyaSoromoni, zvasiyana neyaMozisi. But arimo still vairamba vachivimba netemberi asi ukama pasina naMwari. Muri kuona dambudziko raita vaJudha. Vaikoshesa building yavo. Saka iye kuchida kuvaudza kuti zvanga zvichiitwa muno mutemberi zvinonongedzera ini. Akabva anofananidza temberi nemiri wake. Kuda kuvaudza kuti chakakosha hachisi chivakwa. Paitwa pese naMwari, atari yaAbhurahama pastor, sanctuary yaMozisi, temberi yaSoromoni, neiyi yanaZerubhabheri. Mwari aivavarira kuti vaJudha vaone Kristu mune mazviri. Vakapotsa Kristu vatoita maJudha efeki. Tichazoona kuti vaimuona sei. Regai timbonzwa kambo. Vateereri, tiri pachidzidzo maJudha efeki. Rambai muri pachirongwa, timbonzwa rwiyo.
Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu maJudha efeki. John 8 verse 56 iverengei pastor. John 8 verse 56. Abrahamu baba venyu vakafara vachiti vachaona zuva rangu, vakariona vakafara. Hanzi Abrahamu aida kuona the day of Christ. Hanzi akariona akafara. Zvakaitika kupi pastor? Indo yepa Moriaka, pagomo reMoria, paakaenda kunobayira Isaac. Right. Saka akuda kumubayira ndo paakabatwa ruoko akanzi tarisa hwaiyo. Saka hwai akazouraya panzvimbo paIsaac ndo yaishurudzira Jesu aizofa panzvimbo pedu isusu. Saka Abrahamu nevana vakana Isaac nana Jacob ndo zvinhu zvavaive nazvo. Vaizviziva kuti pakunamata kwedu kwese kukasanongedzera kana kuti tikatadza kuona Jesu mune zvatiri kuita, ukama hwatinawo naMwari zvakafanana nekuti haupo, tiri feki vaJudha. Saka nhoroondo yese yatatarisa iyi chaifanira kuitwa even pavakwa sanctuary naMozisi, Soromoni avaka temberi. Ivo vaJudha kunyange vaine ropa rana Abrahamu vaifanira kuramba vachiona zvaionekwa nana Abrahamu nana Isaac, zvekuona Kristu ariye muponesi, voita ukama naye. Kana vachizodzingiswa panyama zvoitwa kutsimbidzira ukama hwavainawo kare. Saka chaita kuti varambe vari vaJudha panyama asi zvisiri kugashirika kuna Mwari, kana kuti vari feki mumaziso aMwari, vainobata zvisiri izvo. Yeti chiJudha chaifanira kunobata kuti pakunamata kwatiri kuita maseremoni esaya vaifanira kuona Kristu. Kana vaita ukama naye, kudzingiswa koteera sechiratidzo cheukama huripo. Nekuti zvese izvi zvaivavarira kuburitsa zano reruponeso. Kuti tinoponeswa naJesu, hatiponeswe nezviitiko izvi. Saka pakatozoita dambudziko hombe ndepaakauya manje. Alright. Paakauya pane mukomana akaparidza, uya John the Baptist. Maridzo dzake dzekutanga akatoudza vaJudha vese. Akati uyo murume wamuri kuona uyu ndiyo gwayana raMwari. Airevei kuti kana John 1:29 akati tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Kuti makwai ese amuri kupira ari kushurudzira iyeyo. Saka ndiye wacho ari kumiririrwa nemakwai amuri kupira. Saka nemamwe manzwi aita sekuti chibvisai pfungwa dzenyu pahwai dzamuri kupira muise pamurume uyu. Saka vaifanira kuita number 1 kugona izvozvo, kuteedza tunyaya twatiri kutaura kuti paiswa chipiriso paatari naAbhurahamu ndiJesu, pagadzirwa sanctuary ndiJesu, paitwa temberi ndiJesu. Achizouya vaifanira kukurumidza futi vaJudha kuzoona kuti aiwa zvaimirirwa nezvipiriso munhu wacho auya. Ndo privilege venge vakapiwa sevaJudha, asi vaikundikana. Matthew 8 verengai verse 5 to 12 muone nyaya inoitika ipapo pastor. Mateo 8 verse ya 5. Wakati apinda Kapenaumu, mumwe mukuru wezana akauya kwaari akakumbira zvikuru kwaari achiti, Ishe,
muranda wangu uvete kumba akafa mitezo, asi unotambudzika kwazvo. Akati kwaari, ndichauya kuzomuporesa. Mukuru wezana akapindura akati, Ishe, handina kufanirwa kuti mupinde mumba mangu, asi taura henyu shoko rimwe chete, muranda wangu uchapora. Nokuti neniwo ndiri munhu unorayirwa, ndina varwi pasi pangu. Ndinoti kuno mumwe, enda, unoenda. Kuno mumwe, vuya, unovuya. Nokumuranda wangu, ita chichi, unoita. Jesu akati achinzwa izvozvo, akashamiswa, akati kuna vakanga vachitevera, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, handina kumboona kutenda kwakadai kunyangwe napakati pavaIsraeri. Ndinoti kwamuri, vazhinji vachauya vachibva kumabvazuva nokumavirira, vachagara naAbhurahama naIsaka naJakobho muushe hwokudenga. Asi vanakomana voushe vachabudiswa kurima rokunze, apo pachava nokuchema nokugeda-geda kwameno. Uyu muchinda wemukuru wehondo anga asiri muJudha, aive muhedheni. But akaona muna Jesu kuti ndiMwari, ndiye muponesi. Ndobva asenda meseji kuti mwana anorwara, ndibatsirewo. Jesu akati ndiri kuuya. Jesu akuenda ndobva amumisa. Akati hamungauye kaimimi. Because inini kubasa kwangu chaiko, kuchisoja kwatinoshanda, ndiri mukuru zvekuti ndikarayira vari pasi pangu kuti ita chakati vanoita. Imi mungatadza here kungorayira urwere muri kuno, madirei kufamba. Hanzi Jesu akashamisika akati, ha! Uyu muhedheni ari kutoona mandiri kuti ndini wacho, zviri kutadzwa nevarudzi rwangu vechiJudha. Saka hanzi akabva ateucheuka akaudza vanhu vanga vakamutenderedza. Zvikanzi handisati ndaona faith yakadai pakati penyu. Zvikanzi saka zvazvichaita manje, because imi hamuna faith yekuona mandiri kuti ndini wacho, azvaonekwa nemuhedheni. Abrahamu naIsaac naJacob, toda kuvasiya vakadaro because vaishwira kuona zuva rangu vakariona. Asi toda kuchitora vahedheni kunze, vosweta vana vaAbhurahamu. Imimi magara muri vana vake vaJudha, imi tokusandurirai kunze. Isai nemashoko enyu pasi. Chii chiri kuitika? Because pari kuita kunge paakugadzirwa imwe Israeri apa. Chiri kuitika kandechekuti chakava chatsaurirwa Abrahamu kuti adzidzise veimba yake nevamwe vanhu kuti zanhu reruponeso rakamira rakadai. Mwari anonamatwa nenzira idzi. Saka iye akadzina kufa achingozviita, vazukuru vake vaifanira kuenderera mberi nekudzidzisa dzidziso dzimwe chete idzodzo. Vakasara vaakungoita tsika chete, asi Jesu vasingamuoni. Akaonekwa nevari kunze, vasiri veimba yekwaIsraeri, vasiri maJudha panyama. Saka Jesu ari kuti iye zvazvisingafaniri kungogumira mukunamata muri pano, maifanira kuzopinda muumambo hwaMwari mogara nekusingaperi. Imi muchatadza kunopinda, nekuti hamuna kuona mutsika nemitambo yenyu inini wamunofanira kuona. Aonekwa nevari kunze, ndo vachatotorwa panzvimbo yenyu. Saka Mwari ari kuedza kuburitsa kuti, Bhaibheri riri kuburitsa kuti vaJudha pane kubuda kwekuti pane vaakutoratidzwa kuti vanodhizevha kuva vazukuru vaAbhurahamu ndevari kunze. Imi menyu muri kuti muri vazukuru panyama, but kana tikutarisa zvinodiwa pakunamata taakukusandirai kunze. In other words, ari kuti muri feki. Kutenda kwaena Abhurahamu hakupo. Vataakutoona kunge ndo original ndevari kunze. Ivavo tichavagrafta pana Abraham nana Isaac. Matthew 21 verse 43. Pfungwa iyoyo pane shanduko here yakaitika kwavari. Toda kuona kuti vakatsiurika here, vakasvika pakuita kutenda kwaidiwa, kana kuti zvataurwa naJesu izvi ndo pfungwa yakatozoenderera mberi yekuvasudurudza. Matthew 21 verse 43. Matthew 21 pavhesi ya 43. Naizvozvo ndinoti kwamuri, muchatorerwa imi ushe hwaMwari hukapiwa vanhu vanobereka zvibereko zvavo. ndiJesu ari kutotaura kuti takuda kuchinja zvinhu zviya, but vanga asati vachinja. Matthew 23 verse 38 na 39. Matthew 23 pavhesi ya 38. Tarirai, masirwa imba yenyu rava dongo, nokuti ndinoti kwamuri, kubva zvino
hamuchazondioni kusvikira muchiti ngaarumbidzwe iye unouya nezita raShe. Anga abuda kekupedzisira mutemberi. Ivo havana kubva because vaiti tinoramba tiri vanhu vaMwari nekuda kwetemberi uye kuti tine ropa raAbhurahama matiri uye takadzingiswa. Saka Jesu paakabuda kekupedzisira mutemberi musuyo ari kuti imba ikai idi wangu mudhuri zvayaive yaitirwa kuti muone ini zvino inini muridzi wacho anova kubwinya kwanga kuchizadza temberi ndabuda. Saka muridzi wemba hapasisina raadongo. Ameno, muri kuibata here nyaya kuti mitambo yese yaiitwa imomo kubva pakadedhiketwa temberi yairatidza kuti Mwari aripo anavo, asi zvaishurudzira kuzouya kwaJesu. Auya Jesu havana kumucherechedza, saka akubuda zvamuchese ndo udongo hwaakusara mutemberi. Besides udongo, because Mwari anoda kuti vanhu vaponeswe, aizviona kuti vanhu vaJudha panyama vaiti temberi, voti kudzingiswa, voti nekuti tinobva kuna Abrahamu nana Isaac nana Jacob. Saka kuvabatsira kuti vafokase pana Kristu kunyanya patemberi akatozopronounza kuti beta izoparadzwa. Maybe tingatsvage imwe way yekuvabatsira. Matthew 24 verse 1 na 2 iverengei munzwe. Matthew 24 pavhesi ya1. Zvino Jesu akabuda patemberi akati oenda, vadzidzi vake vakauya kwaari kuzomuratidza dzimba dzetemberi. Akapindura akati kwavari, munoona zvinhu izvi zvose here? Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, hakungaregwi ibwe pamusoro pebwe risingazoisirwi pasi. Saka even vadzidzi vaJesu pane kakubatirira kavanga vakaitawo tembo iyi pastor kuvanhu vechiJudha ameno zvazvaita kwavari vaiti ivo netemberi naMwari wavo. Vaifunga kuti zvinhu izvozvo hazvipatsanurwi. Saka kwavari vaifunga kuti kuratidza kuti tiri vaMwari netemberi yedu, Mwari anotofoswa kuva nesu because itemberi yake. Saka ndo pari kunzi yaifana kuzoparadzwa. But Jesu akufa pamuchinjiko pane chiitiko chakaitika chinoratidza kuti zvemutemberi zvacho zvazvaireva nguva yacho yakwana. Matthew 27 verse 51. Matthew 27 pavhesi ya51. Ipapo tarira, chidzitiro chetemberi chakabvaruka napakati kubva kumusoro kusvikira pasi, nyika ikadengenyeka, mabwe akatsemuka. Saka panapa Mwari ari kuda kuedza kubatsira vanhu vechiJudha panyama kuti mamisa, you have missed Kristu wacho, mamupotsa, matadza kumuona, adzimara kutoroverwa, ndiye anga achimirirwa nezvamuri kuitawo. Saka chiJudha chairamba chiri original maziso aMwari. Dai vakaramba vari vaJudha panyama, no problem. Asi vari muukama naMwari, vachinzwisisa zvinodiwa naMwari nezvaireva manamatiro avo, vodzingiswa avo, zvaibva zvatsimbidzira kuti vaJudha. But vanga vakupedzera simba pakudzingiswa nekuti temberi ndeyaMwari. Saka Jesu achifa panonzi chidzitiro chakatsemuka. Zvaimirirei pastor? Chidzitiro ndo keteni kariya raikamuranisa kuti nzvimbo tsvene nenzvimbo tsvene. Saka Mwari neimwe nzira ari kuti hazvisina basa tazvifumura. Zvafumuka zvese zvangofanana. In other words, chiregai kuramba muchitarisa pane zviri panapa. Saka Jesu afa kunana AD 70 temberi yakazoparadzwa. But isati yaparadzwa, vaapostora ana Peter ana Pauro vaiparidza. Chimwe chinhu chavainetseka nacho pavaiparidza, vanhu vairamba vachiti zvamuri kuita ndezvefeki, muri kupedza nguva, kana musina kudzingiswa hamugashirike pamberi paMwari. Ndo zvakakonzera kunyorwa kwetsamba dzese dzana vaGaratia dziya. Yaive nyaya yekuti ivo vakaramba bedzi vari vakangobatirira ipapo. Havana kuziva kuti vatova vaJudha vefeki because chaidiwa ukama nani naMwari. Saka Mwari ndobva atozoita kuti temberi iparadzwe. But aine shungu dzekuti dai vagona kuona Kristu. But this time Kristu anga asiri panyika pastor. Kristu anga akupi?
Kristu anga ndoiye kuna Hebrew yekuti anga iverenge Hebrews 8 verse 1 na 2. Mwari anga ane shungu yekuti mukagona kuona pana Kristu ujudha uya hunodzoka. Ndoyenge iri shungu yake kuti pese apa muri kupotsa kuona Kristu musara makabata madziro. Anyway, they were given another chance kuti ezvina hasiri panyika. Hebrews 8 verse 1 na 2 vakanzi kudi Hebrew 8 pavhesi ya 1. Zvino shoko guru pana izvozvo zvatataura ndiro kuti tino muprista mukuru wakadai wakagara kurudyi rwechigaro choushe choumambo kudenga. Iye mushumiri wezvinhu zvitsvene nowetebhenekeri chaiyo yakamiswa naShe isina kumiswa nomunhu. Saka dambudziko ranyorerwa chechi yeSmirina kunzi pakati penyu pane vaJudhasi vasi chaivo. Vaapostora pavaiparidza nguva yese Jesu achangoenda ndo period inomirirwa neChurch of Ephesus. Period yakazotera AD 100 tichienda mberi ndo yeSmirina. Saka ndo pari kunzi pane vaJudha vefeki. Chiri kunetsa chii? Vadirect wanzi Kristu amusanctuary yekudenga. Chifokasai kuna Kristu ari mudenga. Zveuprista zvamaita mutemberi zvapera. Ndiye muprista anotimirira kuna Baba kudenga. Ivo vairamba vakafokasa pane uprista waiitwa wepanyika. Saka vairamba vachipotsa Jesu. Saka pfungwa yekutadza kuona pana Kristu uri mutende unosara uri muKristu feki. Saka mukuputira kwebhuku razvakazarwa riri kubva rati vaJudha vefeki. Why? Havasi kuona pana Kristu kuti amusanctuary yekudenga. Ivo vari kuramba vachikikirika nezvaitwa panyika zvainongedzera iye. Saka ndeve kunyeba asi maJudha chaiwo. In other words vari kuti muri kuita zvekunamata but dai zvaive zviri original zvechokwadi maifanira kuti mukunamata kwese muone pana Kristu. Fambai nenguva. Saka vechechi yeSmirina period kubva AD 100 kusvika 313 vairamba vachishingaira asi Kristu amusanctuary yekudenga. Voramba vachiita maseremoni. Ivo vapiwa time yekunzi chiona yakudenga. Saka tichaita vaJudha efeki part 2 pastor. Toda kunoona kuti pachechi yePhiladelphia sei shoko iroro radzokororwa kunzi muri maJudha efeki. Kuratidza kuti pane kupotsa kwavakaita havana kuona kuti Kristu apapi. Vanhu veperiod iya yamataura mati period yacho ichi pastor. Nguva dzedu dzakwana ingosamaraiza period yePhiladelphia. Philadelphia ndo 1755 to 1844. Right. Paperiod iyo ndo pari kudzokorwa futi mashoko ekunzi pane vaJudha asi vasi chaivo. Saka pane zvataona muchidzidzo kureva kuti paperiod iyoyo pane vatendi vakaramba vachiti tiri kunamata Mwari but vachitadza kuona kuti Kristu apapi. Havana kufambirana nenguva. Tichazonzwa muchidzidzo samarizai muoneke vateereri vedu. Tinoda kutenda mufundisi. Yajeka nyaya iyi kuti chakakosha mupfungwa mbenu kamurege kunamira kuti maJudha efeki. Ngatitorei kwatiri kuti muKristu wefeki. Saka zvinoreva ndezvekuti mukutenda nekunamata kwedu tinofanira kuramba tichiteera pana Jesu. Yes. Kune zviri kudiwa naJesu panguva imwe neimwe ndozvatinofanira kurarama mazviri. Toda kutenda vateereri nekuva nesu pachirongwa. Tibatei panhare dzinoteera tigoramba tichibatsirana nekuwana zvimwe zvidzidzo zvinotibatsira kuti tirambe tichijekerwa nenyaya idzi. 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi tikosangana muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo domboni wikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda nasvika nyanza mananda
aondityisa handichina zororo ndotsamira kune mwingandinzwe imwi moti ndinokutungamira